aiwa mhuri yezimbabwe amene upo chikuno zvaanotaura anozviona kupi, nokuti panapa anoya achiexposa aiwa marigiro kana kuti mawiniro anoita ZANU-PF anyasotaura kuti aiwa iyi ndo plan inoshandiswa neZANU-PF kudonza NACHAMISA. Muri zimbabwe sara muendera mberi mashoko ataura nokurudzira bva subscribe ulike utina on the bell icon kuti rambochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Nokuti anouya panapa tunaendo pakanyora chiti what you are saying is not true. As long as the misused power of recall is in place, ZANU-PF MPs will always vote according to the instructions given to them by their party, or else the whip will be withdrawn. ZANU-PF uses carrot and stick tactics to keep its MPs in line. Carrot through patronage and stick through state institutions like the police and judiciary, as seen in the case of Terence Mukupe. The parliamentary elections of the president by MPs benefits ZANU-PF more than anyone else because of what I said above, and also because it is a robust grassroots presence which is enhanced through patronage. Ndomashoko anoita panapa upo chikuone kuti aiwa kudonedza kunoitwa neZANU-PF, kudonedza kwanoita Chamisa aiwa vanomudonedza sei, vanomuwina sei, ndo zvaachitaura achiti aiwa vanoshandisa inonzi carrot and stick tactics yavaexplaina pamusoro apa. Muri zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau kana kuti plan raexposwa naupo ching'ono pina comment section medu, tudze mafungiro enyu. Musangana subscribe like utina on the bell icon. Tamuchana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.